Panguva ino hazvina kumira mushe muSouth Africa. Hatuna kuti manyoka emabhunu demonstrators aiwa vauya voratidzira paembassy yemunyika yeSouth Africa. Panguva ino tinokuti aiwa vakomana vari kuratidza kuti aiwa vazvipira ende vari kunyatsa kuratidzira vachiramba aiwa zviri kuitiwa panguva ino ine the government yeZimbabwe pamwechete neSouth Africa kusapuresa mavoices pamwechete nekumbunyikidza dzimwe kodzero dzavo. Kunyange zvazvo zvinyatsa kuzikanwa kunzi chokwadi chinozikanwa kuti Zimbabwe is failed. Yatadza kurana nyika. Don't subscribe or like on the bell icon. Timina kukoza wambosa mapictures nemavideos amuri kuona awo kudanyira chiti this is the nyoka yemabhunu demonstration in South Africa at Zimbabwean embassy. Approximately 22 people attended the demonstration. Over 12 South African police vehicles were provided as security. However, Kudzai Sarukwa and Elvis Mugari were the conveners of the event. Ndo mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa kuri kuonekwa kunzi kune maprogressive citizens enyika yeZimbabwe vanoprotesta aiwa paembassy yeZimbabwe iri muSouth Africa vachimiririra vana nyoka yemabhunu. Panguva ine patiri kuona kuti vana nyoka yemabhunu pari kuonekwa kunzi these are just geza lieutenants. Vakomana vari kumobiliza vanhu kana ari mademonstrations kana ari mashutdowns. They are mobilizing people. Good people they must comply. Kune zvinoitwa nana Bombshell Geza kuita kuti the regime inyatsa kuonekwa kuti people they are tired aiwa neZANU-PF. ZANU-PF must take its bags and go. Noda kuti aiwa malutiro acho pamwechete necorruption yacho inyatsa kuonekwa kunzi yasvika pama-unprecedented levels. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pabvina comment section medu dze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.